Dumela bakhulu, the nyame TVN is here. Ndadzoka manje ndine nyaya iri kutaura nemukomana unonzi Shabangu ari kutaura pamusoro penyaya yevanhu vakanzi vada kudemonstrate against SADC Summit.com Zimbabwe. So iye muchinda uyu ndokubudikiro ari kutaura panapa ari kuti I hear some perpetrated opposition members are planning to hold demonstrations ahead of the upcoming SADC meeting in Harare on behalf of CCC. We say no to unlawfulness and we urge the law enforcement agencies to be on high alert, apprehend all perpetrators and bring them to book. Ndo mukomana wacho kuya chiti iye banjika atisisa order mu opposition. Andinyatsozira ngwinini kuti this guy ari kubva neemgo ipi because chinonzo opposition chi. Tuda onyozo kubvunzana chokwadi chinonzo opposition chi. Opposition kungopikisa zvese zvine zvichitwa ruling party nehurumende iri kutonga kungopikisa hapana pavanofanira kumbowirirana nema because opposition yakangofana nesmall house kwakutasa vanhu vakazhinji pakanzi pashaya small house big house inorelaxa so hapana inenge ino kamwe kakudherera but pakazikana kuti pane small house uchaona kuti murume anonyatsoraramiswa zvakanaka achibatwa bho ndo same neopposition. Pakaita opposition muZimbabwe, maZimbabweans munonyatso nyika inotonaka because munenge zvinhu zvese zvamunenge muchiitwa zvinenge zvane order zvinenge zvisina kakudherera kwete kuti chese chinoda kungoitwa zvinenge kunzi yes no amen but uyu muchinda wepa ane kamwe kakudherera vanhu ndakada kuzvitarisa amenoona kuti inyaya ndonyaya dzacho dzekunzi anenge achishandiswa dzacho because aukamwe kuti munhu anobuda kutanga kutaura kuti anotaura kuti demonstrate iye ari kuti mapurisa kadzirirai kubata vanhu vada kudemonstrate iwo saka unganzori leader opposition pachi uri kuleadani uchiti vanhu vako vacho uri kuzvitewo ndiwe leader opposition kuti vanhu vacho vada kudemonstrate vabate ime chii chakadaro ichocho vanhu maZimbabwe nyaya kuti maZimbabwe dzakanyanya kunyarara plus problem yakaitika ndeyekuti paakaita mafanizi ake ese aya hapana kana anything chakamboitika kwaari vanhu havana kumbonyatsomujamukira chaizvo dai vanhu vakanyatsomujamukira chaizvo zvese zvaipere vanhu vacho vakatoona maZimbabwe vari peaceful manje uchiona izvaakutaura manje umanaka